kusangana kwatiri kuita zvekare pano patirari 263 ndini wenyu hatirari nchange chingokuvigirei manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Ndichakuvimbisai kuti pano hauregere kuzonzwa manews updates matsva nguva nenguva. Chandinokumbira ndechekuti usubscribe wotena on the notification bell. Nyanda nezvavo muzuva ranhasi inyaya murume anonzi iye Bhuti Mutanda. Ndokumbura munyore mucomment section kuti rest in peace kuna Bhuti Mutanda, zorora murugare. Asi chinhu chazotyisa panyaya iyi ndechekuti Bhuti Mutanda anga nemukadzi wake anonzi Viola Wagoneka. Ane mukadzi wake anonzi Viola Wagoneka. Mukadzi uyu achitaura nyaya yake ari kuti iye murume uyu akambondisiya achienda kune rimwe girlfriend, akaita gumbo mumba gumbo panze, akaenda kunopfimba mumwe mukadzi wepanze. Zviri kunzi murume uyu akapedza makore asina kudzokera kune mukadzi wake, achitogarawo negirlfriend, but paakadzoka kumba kwake kunova kwavahosi akasvika achikumbira ruregerero, akati ndiri kuda tivake imba tese tirambe tichienderera mberi neupenyu. Mukadzi uyu haana kumurambirawo, akabvuma nokuti vanga vane vana vese vanosvika ivo 3. Zvikunzi murume uyu anga ave nechirwere, akatozodzawo mukadzi wake chirwere, but zviri kuzonzi pakafa murume uyu mukadzi wake anonzi Viola Wagoneka. Mukadzi uyu anonzi Viola Wagoneka akataura kuti murume uyu ndavigwe neredhiyo, akavigwa ne2 masets emaredhiyo, ne2 box, nebicycle, nefoni, nehembe dzake. Zviri kunzi hapana hembe dzakagoviwa, kureva kuti akavigwa nemudziyo wake murume uyu. Ndokumbura mutauro munofunga comment section. Zvatyisa vanhu kuti eso zviriko here kana ifirst time pazvaitika kuti munhu anovigwa nebhasikoro, avigwa necellphone, avigwa nehembe dzotadza kugovekwa. Ndokumbura mushare zvamunofunga mucomment section, mashoko atinofunga mucomment section pamusoro penyaya zvichimboitirweiko, zvekuti munhu anovigwa nemudziyo wake zvakamboitika kupi? Taura zvamunofunga mucomment section.